The Children of Zimbabwe War Veterans Association KOZWA inozivikanwa kuti ine intelligence unit yayo yobuda ichitaura mashoko pamusoro upcoming protests ada kuitwa musi wa31 March ichitaura mashoko ekuti vakomana panguva ino ma-influential activists vari mu the ruling party nevari mu opposition, they are under a 24-hour surveillance from the military intel panguva ino vachiti zviri kunyanekwa kunzi these guys vanenge vari directly linked to the 31 March protest. Navo vari kuda kutsvakiwa vanyatso kuzivikanwa kuti any action yavangada kuexecute kana kuda kuitwa ikasike yamiswa. Asana mena pashuka mudanyiro panapa tobva subscribe like on the bell kuti kuna mukuzwa zara nasa mudanyiro achiti the KOZWA Intel Unit CIU has it on good grounds that influential political activists from opposition in ZANU-PF are under 24-hour surveillance from Central Military Intel, PI, and ZCPS Intel. Security is tight amid the 31 March protest. Informers are on high alert to monitor any funny moves. Ndomashwa kuda panapa achinyorwa zvinzi zviri kuonekwa kunzi pane vanhu vari from the military intel panguva ine vari kunyatso kuinvestigata nekurova masurveillance kuona kuti hapana vanhu vari kutouya vachiisa angava matroops kana kumobilize for the 31st March protest all over the country. Kuri kuonekwa kunzi kune vanhu vari responsible for them vatoplantiwa throughout the country kuti vatange kuti kuona kuti hakuna vanhu vakuda kutanga kutochibagisa here chimoto. Toona kuti vanonyanya vachipindura mukoma section vachiti how is that going to help uprising? The uprising is unstoppable. Is this intel or is something known by everyone? Is the norm in the security when demos are anticipated? Manobudanyura chiti the drill is well known. Manobudanyura chiti Mbulawayo now riot police is marching in the CBD. Vanobudanyura chiti kuzvisungira pfundo patsinde mumugwagwa vokanganwa yokupengesha as long dziri dzemudanga sei dzipedzerane because ndose people vasingadi ma-elections because ari peaceful vanoda violence. So kana musikachamude itai mamwe ma-elections over free and fair. Ndomashwa atiri kuona kuti pakuva ine zviri kubuda chiita kumasviko ekunzi the situation is very tense. Inoda kuti kune vanhu vari kuinvestigata vari kuona from the military kuti hapana vanhu vakutotanga kutoita maprotest here vakasike vamisiwe, but kuona kuti vanhu vari kureply hapana vari kuti zvagara ndo zvinotongoitwa maprotest kana kwatokoplaniwa kune maprotest ada kuitiwa kuna vanhu vanotongotumiwa kuti vaone kuti maprotest aya ari kuitwa peaceful here, zviri kufamba mushe here. Pana tiri kuona kuti just a few comments ataona people they seem like to show themselves kuti vari kuti izvozvo hazvitimisi kuprotesta. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Ina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.